kusangana kwatikuita zvekare pano pahadzirare 263 pano tichange chizivisana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis youtube channel, kusubscribe pamahara utena on the notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Saka ndatisubscribei, ndatisheyei this video kuhama neshamwari vadikani chimuti makachibata here kuti g. Kana wakachibata ndinoona neenergy mucomment section, energy pamalikes. Ndatiitei izvozvo vadikani. Kushare this video zvinobatsira kuti veukama neshamwari vasati vaona this video vanova vachibatsirikana nekuona. Udzanai hama neshamwari kuti kwaita anonzi Hatirari aharare musi waamuka. First update sekuzoka muzvitambo reZimbabwe manews updates panapa ndinoyanawo ndikamabatanidza. Why ndichoyanawo ndikamabatanidza? Tinge tichiitira kuti muwane manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. First update, pane kavidhio kari kutenderera mastreets esocial media. Why kavidhio akatenderera mastreets esocial media? Vanhu vane mubvunzo. Vadikani pane kombi ndichakuisirai kavidhio ikako ende ndakapera strong ndichikaona kuti yo mawani. Pane kombi iyi yakakwesherana neHonda Fit. Zvakwesherana neHonda Fit, kombi yakataya kuda kutiza. Mukadzi anova neighbor wemuridzi weHonda Fit akakwesherwa kombi iyi. Akabva ajambira kombi yaya pabhamba, akabata pamusoro, akabata pauyu. Achiitira kuti Honda Fit isvike kubata kombi iyi. Nekuti driver wekombi akazovhunduka kuti aramba achitiza achaurayisa munhu, inenge yangozi. Zvisinei akabva amira, weHonda Fit akabva asvika. Zvisinei vanhu vane mubvunzo pakuti mukadzi uyu kurwira munhu weHonda Fit uku neighbor yake havana ukama. Kuri normal here? Avadikani ndo zvatiri kusangana nazvo mastreets esocial media. Neighbor iyi ndeyechirume yairwirwa iyi. Mai ava vakarwira murume uyuyu akakwesherwa Honda Fit yake inova neighbor yemukadzi uyu. Tokumbura kuti jaji zvadofika comment section kuti kubatsira kuri normal here kana kuti pane katsotsi kari kuitika pakati pevaviri ava. Comment section ndeyedu. Ona mashura mai ava ipassenger Honda Fit ameno emurume wokuraini kwavo yakwesherwa nekombi. Kuti munhu Honda Fit aburuka bate kombi aitadza bozi munhu wekombi airamba achitiza. Uye kwakubva vaburuka, kwakubva wakwira pamberi pebhamba, kwakubata pamberi pemota. Kombi kwakutanga kutiza navo vakaramba vakadaro svika Honda Fit iyo yasvika. Next update, majournalists vanobvunza mubvunzo kuna president Mnangagwa. Pane video yandishamisa ri kutendera mastreets esocial media. Journalist uyu anga asingatye kubvunza, angangobvunza chaada nguva yaada. Dakuisira video, wapedza kuona video otazvaonofika comment section ndibandazorova last update. Ndaribone this video. Excellence, ma ambassador yedu, ma brand ambassador yedu seZimbabwe, senior national team anonzi maWarriors. Havana kumusha kwekutambira bhora. maWarriors havana pekutambira. Havana pekutambira bhora. Nhasi vatambira kuUganda, Nelson Mandela Stadium. Mangwana unotambira kuOrlando Stadium. So we upgrade them. I'm advised by Chief Secretary that the government has released the funding to upgrade our stadiums. We've released the funding to upgrade the stadiums. Your Excellency, Your Excellency, pane marenovations angachitwa kuNational Sports Stadium. Pace yacho tingati mabatira avakuita is very slow. Are we likely to see an acceleration? Because tunaona zvichifamba nekuti isusuka aqualify kuenda Africa Cup of Nations. Tisina kutomboona maWarriors team yedu isusu hatina kutomboona munhu at home. Tingoona kuSouth Africa kupita mukapa Orlando Nelson Mandela kuUganda. Ndandikumbiwa hangu kuti chemo changu Your Excellency, ndachikumbiwa kuti dai zvinhu zvaita sei zvatifambei. Isu sehurumende pane chatofana kuita chatisataita. Chekuti marenovations ari kuitwa kuNational Sports Stadium
apere. Hakuna mbudzi. Okay. Last update ividhiyo revanhu vanga vachibvunzwa kuti musi wa31 magadzirire here kupinda mustreet. Zvisinei vanga vachipindura ivo vachiti hanzi tinotya kupfurwa nepfuti, takaona vamwe muna 2017 vachishudwa nepfuti vachifa. Saka vanhu vazhinji muonero wandaita video iro kuti mutauro wekuitwa nevanhu zvikonzi vanhu vari kukwata, hanzi vari kuvhunduka kutya, vari kutya kunoshudwa. Unoshudwa wakafa ukasiya sadza iri. Ndokupirota zvandofika comment section kana kurimadzwa. Ini saatira enda tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Kana vari panyaya dzekuratidzira munyango ndikaratidzira nokuti upenyu hwatiri kurarama hunorwadza. Toona kuti mukuru wenyika anenge ari kutiregerawo. Pamwevo vanenge vachidyawo vachibvuta isu tichitambuka. Handinganyanyi kutya ngo masoja nemapurisa nekuti vanhu vakangofanana nesu kurarama munyika imwe chete tese. Saka ivo ungavazvoona kuti kuoma kweupenyu kwahuri kuita. Izvozvo paHugenda panoti nevakadzi vemasoja nevakadzi vemapurisa. Namwe mapurisa toriwo muHugenda havambofaniri kana kutirambidza kuti tiratidzire. Pofana kutoratidzira tese zvakangofanana. Vapedzerana voga. Vapedzerana voga. Isikapindira isusu atatisipo iwo ndakagwa hondo. Isatambogwa hondo tugwa hondo iriyo yoga yachatozozvimirira. Asi zvara chete ndoyairiko. Yara ndiyo yakatirupa. Ndotya kusiya mhuri yangu ndochokwadi. Asi kuda ndine ndishida asi ndotya kusiya mhuri yangu ndochidokutanga. Why? Because ndombo imagine zvakaita 2018 vamwe vachifa vachirohwa nepfuti chichi, saka ndinongotyawo upenyu hwavo. Asi kuti nyika inake ndechida. Tinotya nekuti unongo usingazwi kuti mangwana zvinozokudzokera zvavapapi, asi mwoyo yedu inenge ichingofungira kuti tademonstrata mukuru abva tirege kuti wanewo kutengesa. Imi hurumende pindure munyatsokuona kuti zvakadai, kuti izvi zvetichaita tichakwanisa kuitawo zvetinokwanisawo kuita. Tichazogona kurowana mapurisa mozotisunga. Kwamisa mademosiyenzi panozotumwa mwana unozouyawo vachikuzokumisa because like vanenge vasingazvifariri vakura, saka vanenge vanozotumwa vanhu vanouyazokumisa ikoko. Saka ndovanetitya kuti panenge vakukondorola paipaimo unazongorohwa. Zvikanzi nhasi ngatisimukei tiende kuita mademonstrations. Pane zvakawanda zvinenge zvichiitika mukurarama. Dzimwe dzenguva zvinotinkonvinza kumabasa. Kana iri nguva yekuti tatiza tasiya kubasa tambopinda murodhi, ndionese kuti zvine pundutso nekuti pane zvimwe zvazvichamisa tichiinda murodhi. Kungava kuputswa kwamabhildingi kana kutonoparadza dzimwe nzvimbo dzatenge takagadzirisa, especially kuti sebapisi maofisisi nezvimwe zvakadaro. Haisiriyo nzira kwayo yekuunza runyararo. Pane dzimwe nzira dzingaitwa hadzo dzisinei nemhirizhonga.